pane nhau inobuda chiexposwa nevakomana panapa vekozwa aiwa vaitaura mashure kuti mutungamiri wenyika masodanzo Mnangagwa aiwa vanokola up maelders aiwa estate forum aiwa kustate house vanouya vachikonzultiwa nemutungamiri wenyika panhau yeleadership yake aiwa sana pina mashuka amudanyugwa panapa ndopa subscribe like or turn the bell icon panapa tichipinda tinosangana neshocking nhau inobuda nyugwa nokomna news vekozwa vachiti breaking news. President Mnangagwa is invited to the Zimbabwe National Elders Forum at the State House tomorrow, 31 October 2024 at 8:30 in the morning. He wants to consult them on escalating internal ZANU-PF tensions. Sources close to Kozwa say he fears for the future of his family and his legacy. Domashukana mudanyo kwa panapa na wakumana yokozo tozoti vane insert informants vachivafeeda information yatiri kuona kuti intelligence system yavo ndozvo yaputitsa muzara nhasi vadzara mashuka vachiti aiwa mutungamiri wenyika adonyatsa kuona kuti aiwa his future aiwa is the leader wenyika yeZimbabwe pamwe chete nehis family ipo nyatsa kutransitiona sei nyatsa kufamba sei what's going on vanhu vari kumboti kudii what are people planning izvi zvakangonyatsa kumira sei mashoko anobuda chogwa panapa ari very concerning atoziva kuti ari important nemutungamiri wenyika tichiona nhau yesuccession aiwa ichiaproacha tichiona kuti aiwa nesuccession yacho ine maspeculation akawanda ine nhau ine matensions aiwa ine maaspects anokwanisa kutoona kuti atori neloss of life kune vanhu vazhinji tudze mavhuri enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi inangome section yedu subscribe like and turn on the bell.